Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri Zimbabwe kusangana kwachipita zvekare padare tine nhau yeremba murume akatosha Twake akambonisa kwamai saka ameno kuti zviri kumbofamba sei mudzimba umo kuti zvinonetsa mukadzi ari kuti murume ake anomuda asi murume padare ari kuti mukadzi akamuda rege munzwe kuti nyaya yacho yakamira sei uye mambo achaitonga sei uye muri Zimbabwe munotonga sei uye munoona kuti mutudzo mafungiro enyu kuti imba yakambomira sei senguva dzese muri Zimbabwe. Tinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. At Drewmas Media, taking you to another level. Unogara kupi naisha mwana? Taurisa isikira kuti rizo. BF. Loko wapa nasi. Chichaurira ndare kuti imari yedare ndinoona nayo musi wakati. Iwewe ndinotsvaga ndinozama waniro ako ndinodini isusu ukatituma tikuudze ndinokuudza nhasi date ndiani 1 musi wa14 ukangotina kuzitora mari yoile watopinda chiketi nenyika mani angosina kuiunza tinoininga ngada kuinga inge yakudhura nekuda kunobetserana atisuse right tupai kuna Precious Murambiwa tora ndunge dare indinonzi Precious Murambiwa ndauya mudarira mambongezi ndakamhamwarira Disendi mbo amusoro lukona namba zataura chokati changu chese taura magwando sunga nemhosva arivaninzwe zvinigondinzwa ini ndinonzi Disendi mbo ndauya mudarira mambongezi ndaivazovakumangariwa naPrecious Murambiwa chataura chikati changu chese chataura magwando sunga nemhosva vari vaninzwe zvinigondinzwa asi Precious ndidizendo wakamangarira iwe ira dari kuti nyaya yako ichakamira sei taurisai nazvenya dauta nzvimbo mushino ndakazoripota ashokuridzika neni ukaitanga chaiva musinga tsvaga wanobatsira murume wangu akandirova akabvunza kuva ndinoverei akati ndichakudinda kumba kwenyu ndichakwanisa kugara neni ndichakwanisa kugara nemuroyi ndichakwanisa kugara kutinge huye ndihuye vakahura mwana uyu asi wangu saka ndima mumba buda uyendi handichakudi saka ndauya kuti ndibatsire ndiri murume wangu nomuda ndoda kuziva kuti chaandirangirawo chii pamberi pedare kuti zvinzwira nekuti ni murume wangu nomuda. Vabereki vako vari kupi? Amai vangu ndivo vari apa, baba vangu vari kuGoku kwaChirema ndokwavari.
Murume vakaona nakupi? Takaonana kucricket kunogara mai vangu vakaparadzana baba vangu ndokwavanoshanda. Tichitora tichiziva tiri kudwa here shamwari mukadzi ungave usingachamudi aive wazodini chekutanga hatenderwi kurohwa. It's an abuse, domestic violence. Nogara chingoshambatswa matv kana musina matv acho mumaredhiyo kwose nevanhu vanotofamba vachidzidzisa vanhu kuti vanhu garisanai zvakanaka, hamufanirwi kugara muchirwa. Hatiti makwavo, hatifanirwi kugara tichirwa. Mukadzi wako kana kuti mudzimai wako danzi wakutaura zvemwana une vana vangani? Mwanai nemwana musikana. Iwewe ukafunga kuti mwana uyu hasi wangu, hazvingatangire pamwana atokura uyu akutoita zvese uyu, zvinotangira pamimba. Muri pamakambonetsana here nenhau yemwana? Ndikati yapindura. Muri pamakambonetsana here nenhau yemwana? Chanetsa chii nhasi pawakuzoti iwewe mwana hasi wangu uri kuhura? Ari kuhura here mukadzi? Kwete ndinotaura ndichiti vanhu vanogonana mudzimba iyi, vanogonana vanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana-siyana. Zvisingareika kuti ndikutaura vanhu ndinoresaka ndikutaura sei, asi ndogona kutaura ndikugumbuka. Funga kuti ndochitika zvakaitika. So wagumbuka iwe sababa pamba. Mukadzi ane nguva yakareba zvakadii ari kumusha kwamai vake? Ina ndizongera mushana wake ndogara zvinomuona ari kumba. Apo neapo ndo vanenge achienda kumba kwavo achidzoka kumba. Kumba kwako munogarisana so? Zvotozoronga rombuka tabva kumba chiva kunoku ndisingazivi hangu kana akananga achidzokera pakusira zvinokuna nezoranga ari kumba. Kumba ndekupo? Viyo ndiko kuvillage muna village dzake. Kumba kwenyu? Ndokuti kumba kwenyu ndokuna kwangu. Kune vabereki? Mune musha wenyu here muri vaviri? Pamba penyu pamunogara muri tu? Pekuti mai vachibva kana vasina kuzorarira kuno kuti vaitore vauye kudare vanga vachitobva mumba. Munogara kubambo? Kugara kuBF kunoti kudhadha. Mogara kudhadha kumba kwani? Asi takadzingwa pakugara tadi kuona zvachose ndikaona dhiresi rako chiti nani nemurume wangu makapedzera kugara kuri? kumba kwangu ine ndifunga ndakatobva kumuswa asi nini mabhira ndakatoita nezuro ndakatoa nchitirwa nekokurara tuwane mugero shuya kunoku ndibva mukabenyere muri tu? aiwa takatobva ndakamanheru kwasekuru hazvaziva mai vangu ndopandakanorarira kuti timukire shuya kunoku kwasekuru. Kutaura makadzingwa here mune nguva? nditodzokera zvotoshigarira. Makadzingwa rini mune nguva yakadini? Ndadzingwa inini ndifunga November. Tangu kwa November, nana wai November ndokandakaza ndichadi kuona munhu zvachose. Mukazodzokera kurini? Ndoma naitogara nguva yese. Asi nini akadzingwa zama-hours here? haiwa akatoti handichadi kuona paa asi ndikugara zvokurushiva. Ndichifambawo chinokumbira munhu ndichidzoka pamba ndopanditogara. Iye achiuya? Haasi kuuya. Akauya anouya ka1 pavhiki kana pa2 weeks agoroka ka1. Ogara maminitsi harari akatakura hembe dzake dzose dzogara mabereki. Akati iwo unondisira mushonga muchikafu haadye chikafu chako. Atokumuroya. Zvandachida kukubatsirai ndechekuti iwe unonzi ani shamwari yangu? Tisendi Mpofu. Mutemo wechivanhu
kana kuti mutemo wenyika ino. Chinhu chakakosha, vaviri vanhu kana vachifamba rwendo havangarufambe rwendo irworwo vasina kurangana. Kana Bhaibheri ndizvo rinototaura, hakuna vanhu vaviri vangasumuke from one point to the other vasina kurangana. Handiti mapowa kuti muzochinoita musha wenyu makanoita iwe nemudzimai wako, kuti mai madanana maamudzimai nemurume wake, mabereka mwana wenyu, maakunogara pamusha penyu, zvese izvozvo zvinobuda pakurangana kunenge kwaita vanhu zvichibva parudo. Kana musingachadanane, hamuchadanana, rambanai. Kwete kuti unogarisa mukadzi mumusha mako wausingazivi kuti ari kurarama sei. The next thing, mukadzi iyeye anonotorwa nomumwe murume ari pamba pako. Wonosvika iwe wobata demo wakutema munhu, ndakamuona nemudzimai wako, wakupara mhosva, wakuzviisira ngozi mumusha. Hakuna murume kana tozogara anoti akarambana nemukadzi, mukadzi waatoramba kumuona achifamba nomumwe murume, mwoyo wake hauite zvakanaka. Zvinoitika izvozvo. Zvino kana wasiya mukadzi pamba, iwewe wasiya mukadzi pamba, mukadzi wachona hauendepo unenge uri kwaunenge uri, unozviita nhasi izvozvo izvi, but mangwana zvinokuchemedza. Saka hatigone kuda kupedza nguva nenyaya dzakadai. Chatinoda kuti tizive chete ndechekuti mukadzi uyu, mudzimai wako, uchiri kumuda here? Aiwa, Peter mubvunzo. Ndozvandandingokuti hazvidi pamusoro. Mudzimai wangu ndinomuda, kuitira ndikubvumirei kubuda mudare mangu ndichiwitinesa kuti vanhu tu vaya vauya mudare vaya vachiri kudanana, ndokudzorerai kumba. Because ndine zvandinoita kuvanhu vanenge vakurambana mudare medu, mukapanana gufuro ndinoziva kuti pfuma yatezvara inorehwa sei. Vanhu vaviri vanodanana, mudzimai nemurume wake, pfuma dzavo dzinorehwa sei. Iye mudzimai wako wakaroora here mukadzi? Ongosati ndosaka uchitamba nayo. Saka uchida mudzinga kuti hausati waroora. Tinotaura kana tiri kutaura mukoita kunge muri kubhawa. Iwewe mukadzi iwe, tarisa kuno, iwe kana wati murume wako unomuda, iye achitaurira dare panapa, isu tichitaura kuti mahumbwadi apera kwatiri kana tichiita dare. Kana vanhu muchitaura kuti ndichataura chokwadi choga, ndikataura makuhwa, dare rinotisunga nemuti. Muchida kuona maresults yemuromo yama muchitaura muchipika mhiko yedu apa, zvinooneka kuti chii chinozoitwa nedare kana ndarinyepera. Handiti makowana, rinotisunga zvechokwadi. Asi ndikasungirwe nyaya yekuti handichada mukadzi kuda kunyekedza dare, ndotaura kuti aiwa ini mudzimai handichambuti. Handiti vanhu voparadzana, muchawirirana, muchiri vapenyu, moenda kwake ari mupenyu, moenda kwake ari mupenyu, kwete kuzotipa basa kuti tinodana naye musingadanani. Dare redu harisiri kurambanisa vanhu. Kana mataura zvamataura izvi, ndotini, dzokerai kumba. Apa hatisati tatanga nyaya. Kana yatanga, tinoinzwa kuti patakangobva mudare paya nanhasi hatinambobvira ndakavaona pamusha. Handiti dare roita basa.
mambo oita basa mudunhu mani. Vana hatidi vana vanoitirwa unherera. Baba vake vari wakapedzera rini kutenga siku yemwana? Ndani wakapedzesera rini kutenga siku yemwana? Ana kanongodiwa kuti ngapiwa mubvunzo nopindura haikona nhoroondo. Siku ndakatenga magezi zvinhu zvagara zviri kukumba siku mafuta zvese kutwana ndokupindura. Ukaisa hasha pamaziso pako dare rinokuiginowa rokungidzira kuti nhasi tichaonerera. But iro rinenge riri hombe mani. Isu ukanzwa ndichikubvunza chandechikubvunza zvinobhenefita iwewe, zvinobhenefita mukadzi. Handiti ndakatenga mambo ndinotenga kana siku havasati vatopedza. Be very confident. Chikapu chavanodya kana vatsvaga muriwo hongu vakatsvaga muriwo sezvinoita vamwe amai vepanext. Asi ini ndotenga ndega. Uri kutaurira dare ndandiwakwawa. Nauye vana chandisingadei ndechekuti kunoita mabhuru pavana vevanhu. Ukaenda ukamunzwa inzwa mwana uyu ane mimba, hauchamuona kukosha kwake, wakumuona kureba mhuno. Mwana wemunhu usikana hwake watora, wamupa mwana mutoro wekuti ararama achichengeta mwana wako, iwe uripo. Izvozvo zvikaitika mudunhu mangu handizvide, hatidi zvinhu zvakadaro, hatitomboda zvinhu zvakadaro. Tirayaiwo kuziva kuti mwana anofanira kuchengetwa nemubereki wake. Mwana anofanira kuchengetwa nemubereki wake. Saka imi kana mawirirana nesu kuti imba yenyu iripo, aiwa hendei kumusha tonogara toedza kugarisana zvakadi zvakanaka. Toedza kugarisana zvakadi ndeye vanhu vaviri, iwe nemurume wako. Hakuna rudo rwevanhu vaviri runoda mawitness. Chatiri kuda pano ndechekuti vanhu vatagarisa pamberi pedu vanhu vari kudanana here. Saka mataura pano mega kuti aiwa isinodanana. Ngatiti kana muchidanana, kana paine dambudziko riripo, ndorama kudzokera kumba kuti musazodzoka kuno kudare. Nenyaya ipi? Iwe wafunga kuti murume wako haabude. Handiti iye achiti aiwa ndarenge ndaenda kumbonotsvaka. Kana afunga kuti aiwa ndongonovaudza kuti tinodanana tozodini, achiyepera dare, anotongwa nepedyo. Wanzwa here murume wayo achitaurira isusu kuti anomuda? Iwe uchiri kumuda here murume wacho? Ndomuda. Kuti zvamuri matukana muchitukana aya wati nyaya pamberi daisi nyaya tunati mafuta ekuimba. Hakuna imba isingatukanutukana uimba chaiwo ininde kazinge takadai zvinotaurwa izvo asi hazviparadzirwi. Zvamataura pana kuti murume nemukadzi ndozoriwa ndozoriwa ndani. Kana murume akukora kuti ndezvo ndakatama ndozvakufamba. Iwe wanga uchifunga kuti kudii? Une mamwe manzwire aufunga kuti tinzwe kuaudio yako kuti zvibatsirene kuti murume uyo aabude, iye achitaurira dare nemuromo wake kuti ndokuda. Isusu chatiri kuda panapa, kana tichitonga munhu toda kutonga munhu nemhosva yanenge apara, achipara mhosva kumunhu ouya munomudare kuti ini mudzimai wangu ndomuda, tokudzorera ikakumba. Wouya uchitiudza kuti kuuya kwatakaita padare paya nekudzokera kwatakaita paya nanhasi kana wani umwe mukadzi here?
garisana nemhuri yako garisana nemhuri yako chanetsa chii panaka wakamboroora here wakamboita mudzimai kuiwe vanhu iwe kana wabva nemutemo wako wakanga uchigara nemurume wako kwawakanga uri ukada kuuya nawo kune murume wako wauye naye nhasi iye wakada kufunga kuti makuita zvekuti vanhu imi ndi vanhu vaifana kugarisana wane experience yekuziva kuti mumba munonetsa ukaona murume atanga kudai so zvoda kugadzidzwa zvakazodai zvakazodinidini iyewo saka kana makadaro garisanai zvakanaka saka ndiri kuti murume unomuda here saka zvisatinetse kana murume wako chimuda ndiye watiri kutaurira panapa kuti idzwai shamwari kana watora hembe dzako dzese mumba uchienda nadzo wakugara nehembe dzako kwauri mukadzi chaakagarira pamushe pamuchii ndopaunozofunga uri kwauri kwokuti regai tidzokere ndinotenga shuga nditengere mukadzi wedu saka mukanyengedzana hapana hamusi kunyengedza isusu inguva yenyu yamuri kutambisa muri kuzviputsira imbenyu saka hembe unodzoka nazo rini shamwari mumusha ndo pane dhauti kai mukadzi kuti murume akabuda nezvinhu zvinotaka kana daita adiiishuwa ndikagara nemukadzi mumba mangu hembe haana akaenda nadzo kwaakaenda kongozongogara munhu chete asingauye futi mumba macho kukwanza mashoko patimusaite kugarisana nemukadzi kwokutumwa nevamwe vanhu ida mukadzi wako kana uchimuda mogarisana zvakanaka kana muchidanana wochengeta mwana kana mwana munhu uchidhauta mwana zvinhu zviriko mazuvano zvakangonaka shamwari kuti tienderere mberi tichigarisana zvakanaka hendei kudna test because inini am not sure nenhau yemwana handiti wapoa moida dna test ndiyo chete inoita kuti munhu uningiri but ukaona murume akuita izvozvo mumba nemudzimai ndachona panenge patoipa but ndo chete zvinoitisa kuti munhu ugare nomwe wako usingamufungire mweya wakadii wakashata because chihure chinongouya pakutaurirana kuti wakazodai ukazodai handiti mapoa saka kana zvakadaro tinokudzorerai kumba yangu watsamwa sei unotsamaakaimoni yakatsanzangarirwa risoratuka vanhu vanozingochimbuyaio zangarirwa risoratuka vanhu vanobvekuwana mukadzi wako wakatengesa kapi unoziva here mari $200 atengesa kapi iwe ukatora $200 yemari wakatora mari
mari yakatengwa nani sei ndichidii indakaudzwa kebheni itori murori ichienda kwaenda chikebheni kwakwangwena kusvika nyaya yesekuti kebheni kayambao kwanzi vakatengesa kebheni vatengesa kebheni yavo iwe wese unobva wati munzima kuti ipa mari yondisenzese kana asenzesa mari yako ndozokureplace imari iyo wakapuwa naye ndianogona kutosanangura kebheni yacho yakatengeswa mambo asi kebheni tsaro 200 yacho haina tombosvika mari yacho munhu wacho akatomupa mahafu hafu ukambondi nakuninaisikura asi izvo 200 zvandishamisa kati kozi mutauro wacho yakuita ngeni pamwe ndakatora mari zvisina kuvisana kana inzwa kaiweni ndishamwari ndimi munozoti kana masangana nesu moti mudharapapai maiti chii hati mazona tokubatirai pacho pataitasangana ipapo hati makona nyaya tiri kutaura panapo toona nyaya yadzoka mudare muno pataurwa nyaya ipakutanga hapana kutaurwa nyaya yekuti pane mari dzangu dzakazodai dzikadai but dare raongorora kuti tinofanirwa kupinda mazviri zvekuti mai ava vane mari yavo yavari kugumumuna yawakatora pakebhini isu tasingade kuziva sosi yekuti mari yakabvaku kuti iwe wakatora mari yavo yawakati ndipei kushandisa aipapa ndozipatsenenga ndianga kwanzikanga ndinekanipa mari mambuzi ndatoenda ndetozipo zvava zvaivo zvinhu zvakudhara kebheni yacho haina tombosvika kumunhu wacho akatoitenga haina tombosvika kwese koko ndiangatotaura kuti ngatatotiwani mari akutaura kauti tiwani ndikuramba chitaura wakapuwa iwewe nanjatoziva kubvumiswa zvinhu zvandisingazivi zvese zvinhu handinoziva tingotaura zvinezvika izvo handikuda kubvumiswa zvere iwe wakapiwa mari ishamwari mari vanatomboipuwa takangoti ndega titenge zvinhu zvenyumba ndikati mari yako wangada kudizva ndikuda kuzota huku ndikatishandisa imari handina kusvitsiwa nyange usina kusvitsiwa but kana uri wati kumunhu chishandisa zvakati chiregera zvauri kushandisa chishandisa zvakati mari yako ndozokupa ndiwe une chikwereti chemari iyoyo ipapo hangu handisikuparamba kuramba 200 kutaurwa kuti aiwa aisvike 200 nezvinhu zvakatengwa hatisi pakukudhinyirira hatisi pakukudi but tiri kuda munhu anoti handina kupuwa 200 ndakatenga zvinhu zvakatengwa apa zvinogona kusvika pa$40 zvinhu zvakatengwa apa zvinogona kusvika pa$50 you are defending yourself kana usina defense zvaari kutaura mutanga utoboda utozvizive mutanga utozive kune imwe kana usina defense katinotaura zvaari kutaura ndizvo andopona hakuna mutongo wedare unonzi kwanzi tingataure zvinhu zvisiri kutaurwa mudare iwewe uchichitipupura of course wakamuti ngaashandise mari atenge zvinhu zvemumba iwe ozomudzosera handiti akashandisa mari iyoyo mari yatora iyoyo kana zvirizvo ndombare kakuhodha huku dzaaifana kuhodha huku aidzihodha nemari iyi kana zvaikwana kuhodha huku dzimoni ngozi yakutadza mari yaiti kwanza kuhodha huku dzimushamai ndobvanzi yavo tiregera kuhodha huku idzi chitenga zvomumba itozodzosera mari mondibvumisa asi apa pano apa muna because kebheni yacho inatombosvika kana kuti mari yacho mabhadhariko acho akaitwa naye munhu wacho aimupa apo $20 omupa $20 saka ndishava kuti 200 yacho yakazosvika sei ikazasvika maoko mani kuchikoro wakasvika papi shamari chikoro handina kuinda chatiri kuedza kubvunza tiri kubvunza kuti tione kuti tingashande sei chatiri tibatsirane newe ngatiti apuwa $20 yake nhasi handiti apuwa $20 yake nhasi woshandisa wopiwa mwe 20 woshandisa wopiwa mwe 20 woshandisa wopiwa mwe 30 woshandisa wopiwa mwe 10 woshandisa uchimutishandisa wopiwa mwe 5 woshandisa inenge ichika mari haina ine kuti
yake aishandisa ine uwandu hwakadii asi kuti yasvika pamari right aunza $20 apuwa $20 nemunhu wekebheni tenga zvemumba otenga haisisiri 40 here mari kana apuwa imwe 20 akashandisa akatenga iwewo ungadai uchitaurira dare redu manje uchiti mambo mari yandakashandisa pamari yavo amai ava ndisingazivi kuti vakapuhwa mari yavo kusvika pamari ini ndakavati musi wavakapuhwa $40 yavo shandisai $40 iyi ndozokudzorerai achitowapawana ungada uchizvinunura kaiwo zvino kana vakangotishandisai vaingotora mari yavo vachishandisa vachingotora vachishandisa vakaiweka ikasvika pa$200 yanga iwana kupi kuti kwane 200 kwandike bheni akatengesewa ndiro mtu anomuromo wako kuti akatengesewa asi mari yayo izvibvunzi mari yanosvika pa$1000 ichibhadharwa $10 kebheni yacho inaonyeredzi zvinhu zvacho zvaanenguva mambo asi ndogona kubata munhu wacho wakatengesera ndokomfema kuti akaita mari kebheni yakatomberi yasvika ikoko kebheni iyi yakatambira kuma-130 kana ndiri kurimemba makaitengesa mari kebheni yangu ndakaipa kuitenga ndakatenga 150 ndikati sense kuti since ndakayagarisa uchishandisa iwewo chinenga 200 iye munhu atakura ndichaonana naye ndikamupa 30 munhu akatakura ndikati iwe chinipa 200 US exactly munhu akatakura matora 200 yese mukapawo makamupa keshi ndakatanga kuvapa 130 keshi imwe yachizouya vakazotitenga zvomumba katenga zvomumba vakazondopa mari yavo 130 anoiziva ndo mari yakatora nambopuwa mari ayo mutara zveprize yavo but ndikuti nini anambopuwa keshi chepa mari yese anotaura koza wakati mudhara wangu ati ndinobvisa mumba mukadhi saka ndoda kutoda mari $60 tiwanogutisa ngoni dzangu mukadhi ndichidzitengesa saka ndikuetomo aikati hai chiboiya ndirai keshi vapa 130 ngatichiitai madhirei kana mapedza mootengesa muzemonipawo mari yangu ndiona nhasi asandaipiwa exactly kuti nini ndingaita ngepapa munhu ari kuwanza naro zvinhu zvandosira ndozvandofuna chitibatsira kuti wakashandisa mari yemukadzi mari ainini zvangu zvinhu ndingati ndinganyatsotaura ndichiita $60 yarotaura ike ndingawisa but hana kundipa keshi ndikuramba mamboti mari andinaurisiva mari ndakatishandisa ndopa ndakaperera kuziva mari ndakati aiwa $60 ndachidavitisa zvinhu zvekadhi renyemi dzangu havisina problem iwe chishandisa iwe ndinozokutsva zveshuwa mashoko ndakamataura pandikupesana nawo apa ndipe kuti 200 mambo ipapo handizizvo nekuti imwe yakazobvepi 140 kuti kwane 200 yakazobva kupa ndakuti mwana uziva haungatidonzi ndakati wakaita ndonzi ndakati marandoiziva ambuya murume wenyu ari kuti $60 tinoiziva ndikutaura kupuhwa kwaaita mari yacho munhu akatengeserana ndiyaii
ndingotaura vanhu pedare kuti imari yandoziva i60 yandakataura ichishandisa iyi ndichazokutsvagira yaivangokiliya mombe handina kuzokiliya mombe ndakazodzitengesa mombe dziri mukadzi radzo ndosaka ndakazoti mari iyo ichishandisa. aiwa kukiliya kwamaita kunobhadharwa pakadhi hakusi kwakubvisa mukadhi mombe kuti itengeswa isina chikweleti kadhi rere rakakiliwa iroro radzo kuti mitero mombe dzinodzitengeswe mombe dzinokiliwa nemudhumeni kuti mombe yega yachitengeswa iri mukadhi rayo imomo ndozva zvototogwa mukadzi zvotonesensi ndozvoitwa kunga kuna mombe inotengeswa isina kukiliwa niwo wakatopara mhosva kana muchiti makaenda mukanotengesa mombe mimi nekadhi dzisina kukiliwa makatokwanisa mhosva dzinotokuzosirai sure kuti mombe dzakatengeswa sei dzisina kunge dzakakiliwa kadhi racho kukadzira ini ndaida kana nditi kukira ndikuedza kubatanidza kuti imari yandaida kuna mai ava ndaida kutenga kadhi mombe ndedzisa muzita mukadhi rangu mukadhi ramugara ndaida kubvisa saka kana nditi kukira baba ndingozama kubatanidza kuti ndo ndadaitora mari yamai avo ndikuedza kuita zvinhu izvi paitori nenhau yekuti iwewe ndipe mari nditore mombe ndanobvisa ini pandanzwa kunobvisa ndaida ndanobvisa kwatezvara kuna baba vemukadzi uyo saka aida kubvisa mombe mukadhi rababa achisa muponi mani mukadhi make zvinobhadharwa rezve zvinokwaya mudhumeni chete vetinary chinokiliwa kuti uda kutengesa monzikiliye imombe kana zvibhadharwa mari yaizvitendura nditenga kadhi racho osiketinge mafabhira ndo ndakazoona ka ndikasatora indaita musakuziva mupfungwa dzangu saka pandakazoziva ndosaka ndakazoti mari iyo ichidi chishandisa ini chandandifara nacho ungadai uri kuzvidi $60 yandakanga ndavati vaendese kumombe ndiendese kumombe ndo yandakavati chidya ndozvo zvino isusu tikatarisa manje nyaya zvakafanana nemunhu wekuti ukakumbira mari kwandiri mukoma ndipewo $20 indoti hamuna here baba mudiki $20 imo pamati handinayo but ndeyamainini venyu ndoti chitora iwewe mari yokuti ushandise kuireva kana ndisingade kuibhadharaka inonetsa ndoita kuti inana kukupa mari varimokona ndo nyaya tiri kutarisa panapa asi ticheda kuti vanhu tibatsirike tinofanira kushanda nechokwadi right pa200 uri kuziva 60 posara 140 yausiri kuziva saka tiri kutora $70 pa140 toisa ku$60 yaukuziva handitika yoita 130 inenge yapa 130 iye yatikurosangana yamambotaura kuti ndo 130 zvakazodini ndo painenge ichiuya ndo mari yatoti ubhadhare kuna amai yako hatichada kuti ubhadhare $140 yese yausingazive asi hatikuda kuti amai yavo futi varasikirwe nemari yavo futi yese saka maakugovana pa140 totora 70 toisa ku60 yaukuziva yave chi $130 wovapa mari yavo unozviona seisha mari yakadhura kaumhanyi muchegutu kada kupa zvinhu zvaruka unozokupa paanenge achikrosa kuda kweko kana pengo hadida ndobhadhariswa mari yandisingazivi ichitaura mari yandikuziva itonga wangotaura pane mari yangu pakati vasada kutsvaga nekuti nini $60 ndiyazosiya zvishuka ende maoko mangu aina kuisitira kuti ndakatoti inomwa kufuta nokuti ndakati oishandisa ndikutsvagiri ende zvidzoshuwa iyo handisi kuiramba ndokuzati mhanye ndobatanidza asi dzimwe dzidzidzi wakakwenda kudare rapo watanga nayo
kebheni chaiyo kutenga pakanyuwani inogona kusvika kwese mutweni kodzaro yasvika kuvandiani chinzwaka patakutaura dare kana richiita nyaya rinogadzirisa nyaya tichitarisa kuti ndezvipi zvinoisa kuti tisiye vanhu mudare vachiwirirana. Hapana chatanga tichingotadza kuti bhadhara mari yavo kuti yavo but tinotarisawo kuti munhu zvaari kutaura akutaurei. $60 uri kuibvuma zvauri kubvuma $60 140 ndo yauri kuramba. Isusu tiri kutora 400 ningi 140 yachona tokugovanisai. Iwewo bhadhara $70 ivo vorasikirwa kana kuti wobhadharawo ye70 pa140. $60 yauri kuziva woiti 60 plus 70 inobva yauya pa130 chakaipa chii? Dare ndonozopedzisira rakuona kuti tingakubatanidzisi tingazvigadzirisawo sei. Ndo mafungiro atiri kuona kuti izvi zvinenge zvakanaka izvi. Kwete kuti kuti bhadhara 140 yese yochema chema kuti handizivi handiti wakwa. Saka tiri kuona kuti pa140 yacho usingazive iyoyo ndoyo mochigovana uyu 70 uyu 70 handiti wakwa. ndinoirwanda toita panapa izvi ndatoya zvekutoti ndatobatisa foni tataifunga manje mari pakutsvaga munhu ada kutsvaga but ukatanga nekuisa defense dare atambire kuti adokwa chinhu chakanaka mambo ndazvinzi chiregai ndimhanye 2 weeks kubva nhasi ndinenge ndawana mari yamaya $60 yokutanga yandoziva ndovapa ndosara ndichitsvaga futi imwe 70 yayo ndovapa kwete kuti zvichenere kudaro right. Inouya rini right mari yacho iyo ndozi mari inobhadharwa muno mudaro zvezuvaninanguasadamana 21 days kubva nhasi musi wa21 musi wa21 nhasi tiri 1 musi wa21 ungaite zuva rinonetsa saka atinoda kutanga takupa isu ndokuti zvibude. Saka musi wa21 chinenge chiri china tozoona kuti zvaunenge wawana chinzi wakashamwana ukakudza kushaya hazvisizvo zvingabatirire ndaro. Musi wa21 handiti zvawawana wodi unoene zvawawana handiti mapo pa21 days dzandakapuhwa paya dziya ndawana izvi handiti ndizvo asi handitita ndambotaura kuti musi wa14 apa imari yekudare iya yekudare iya ndikwanisa kubatanidza ipapo zvekuti pange pakatondirinira inzwa kashamwana tati isusu unounza zvaunenge wawana kuwana kana kusawana dare rinoda kudheti kubva kwauri. Tabvunza iwewe kuti rini ukati saka isusu sedare hatitadze kukuudza handiti wakwa atingabvumunotisina zuva hatina harisi dare rinenge rari kumba kwenyu. Dare rinotaurira munhu kuti zvakati asi rakazonakira chete kuti ndere chivanhu techitotaurirana
kumagistrate court haungauye usina fine wanzi uya nefine. Munotengesa kana iye ninginike wakapfeka chaiyo uchimhanyisana nekuti toda kuti wana mari munobhadhira kumagistrate court. But kuno kutoita zvokuwirirana. Toita zvokuwirirana. Kana tazokonana manje ndopatoita ziya zvoitwa nana magistrate. Handimakwa. Kuno kutotaurana. Hauna zuva chiuya kana iwo musi wa 14 wacho iwoyo wati kukuya nemari yedu yedare iwoyo unouya nezvaunenge wawana panhingi dare $35 kana wawana $20 yeku$60 yamaya wouya nayo ipapo mambo ndaona kuti chirega ndingorova shiri 2 nedombo 1 handichagona kudzoka kuno kumusi wa 21 saka ndawana izvi. Kana kuti mambo handichakwanisa kudzoka pana pamusi wa 21 ndakudzoka musi wakati nezvakati handinowapona ndokunonzi kutaurirana mumatara. Hamudi shungu isati tombokutarisai kumeso chimupa yavaita vaenda vanzi musi wa 21 kana teta taugara taugara chaisenderi munhu bozi atishaiwa kari kataura mambo vatonga anzi garai mese kozi murume ataura padare kuti mudzimai wangu ndinomuda. Mudzimai kubva dare richitotanga taura kuti ini murume wangu ndinomuda. Asi pazoita ishu yemari apapa murume ari kuti inini 200 andambobvira ndaiona mari yandakaona i60 years. Asi mambo vati zvoni pa60 papo chichaitiri 140 usina kuonai 2 divided by 2 mozoyoita 70. Saka murume ari kutarisira kuti anga achizobhadhara 130 sekutaura kwazvaita abvuma mudare kuti anokwanisa kuzoibhadhara asi akumbira ake mazuva kuti achazoibhadhara. Saka ndo zvirimo mukuraramo mhuri yeZimbabwe. Chongaitinzwa esenguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga